Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubachirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakabva muHarare ndobva ndazoenda kuMozambique. Ndichienda kuMozambique ndainge ndaudzwa neumwe mukadzi uyo ainge aine chiflea market chake that was next to the flea market where I used to work for this other woman. Ndobva ndazoenda tose paya paya, but nekuda kwekuti iniwo nditongoriwo gwara zvangu, ndakabva ndaona kuti handingamboende ndiri ndoga. Ndopa ndakabva ndazoudza imwe friend yangu kuti inini ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiita zvinoita kuti ndinge ndichizovawo nemari. Saka friend yangu ikabva yabvuma, but kana ndikatarisa kumashure kwandakabva ndaitarisirawo kuti at least my life was going to be okay. Ndichitozviudza ndichitozvisimbisa kuti zvose zvandainge ndichiita zvainge zviri right. But now kana ndikatarisa upenyu hwangu, ndingangoti upenyu hwandiri kurarama mukoma, it is filled with pain and sadness and loneliness. Kubva pandakatanga kuita zvinhu izvi, it is about 3 years ago. This was after inini nemurume wangu tarambana, because mwana wangu akangomuka akafa. Then murume wangu akabva ati ndiri muroyi, uye zvekare hama dzake dzikabva dzati uyu muroyi uyu azvodyira mwana wake. Saka murume wangu akabva andirova ndokubva andiramba. Then life was very hard. Then ndikabva ndazamawo kuti ndinge ndichitsvaka basa, but basa kuti ndinge ndichiri wana zvainge zvichinetsa. Then kuchechi pane umwe mukadzi wandakazotaura naye akabva azonditi sisi vacho vainge vaine flea market. Saka mushure mekunge azotaura nasisi vake, ndo pandakabva ndazotanga manje kushandira mukadzi uya paflea market yake. Saka right next door painge paine umwe mukadzi uyu ainge aine mari dzake. Saka yainge itoriwo shuviro yangu yekuti ndinge ndichizokwanisawo kumushandira one day, because mukadzi iyeye ainge achibhadhara mushandi wake good money, apa isusu tainge takangotsikirirwawo nemabosses edu. Saka ndakabva ndazongotanga kungoita friendship naye, ndichingomubatsirawo. Sometimes aiti kana musikana wake webasa kana kuri kunzi akarwara, ndaibva ndatomushandira obva atongondibhadhara zvemusi wacho iwoyo. She then told me kuti the reason as to why iye ainge aine mari kudarika boss vangu yainge iri nhau yekuti iye ainge akamboenda kuMozambique. Akati aenda kuMozambique kuya ndo kwaakabva azopewa izvo zvainge zvichimupa mari. At first ndakangozviudza kutoti mukadzi uyu anenge ari kungondinyepera zvake, dzingoriwo nyaya, but with time ndikabva ndazotoona kutoti chainge chiri chokwadi. But nekuda kwesituation, even though nyaya dzake dzaainge achindiudza dzainge dziri nyaya dzainge dzichindityisa, because dzainge dziri nyaya dzeurombwa chete. But with my situation yangu yakabva yaita very worse, because mwana waboss wangu akabva azotanga kurwara. Mushure mekunge atanga kurwara, boss vangu vainge vava kusakwanisa kundibhadhara each and every month. Saka ndakatongoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiendawo kuMozambique. I was tired mukoma, handidi kukunyeperai. I wanted to find a way out, but kuti ndinge ndichienda naye ndiri ndega ndainge ndichitya, ndichingoti zvimwe kuda kana ndikaenda naye ndiri ndega, pamwe munhu uyu ari kuda kuenda kunondichekeresa. Ndo pandakabva ndazotaura neimwe friend yangu Lucy, not her real name. So ndakabva ndazoti Lucy, pane dhiri riripo rekuti tinokwanisa kutoita mari. Ndokubva ndazomuudza zvose izvo zvandainge ndakaudzwa nemukadzi uyu. Saka iye Lucy ainge atongogara zvake atongori mafia. Anything that I wanted her to do aitongozvongozviita. Even from school she was like that type of a friend who would always want to do something with me. And iye she was in the same position, achihurirwa nemurume, broke and desperate. Saka she was looking for a way kuti ange achisurvive uye zvekare achiprovawo a point kumurume wake. So at first mukadzi uya akabva azotiudza kuti ainge achida kutiratidza kuti iye how much he had made it in her life. Ndainge ndichingodzwa kuti mukadzi uyu ainge aine simba rake rainge rakanaka. Saka akabva azotitora ndokubva azoenda nesu kumba kwake. Takati tinosvika pamba pake tikaona kuti munhu uyu ane mari, uye zvekare kana dzimwe motikari dzatainge tisina kumbogara takamuona achidzidhiraivha, achitotiudza kuti motikari idzi ndo dzaanodhiraivha kana achienda kuSouth Africa kana kuti kuBotswana.
hey mukoma, then akabva azototiconvinsa paya akabva ati kana muchida vasikana ndinokwanisa kuenda nemi kumozambique. Ndokuzotobvuma kwatakazoita tikabva tatoti kumozambique uko ndo kutori nehope yedu, we can change our lives. Ndo pakabva azotiti but zvinhu izvi zvandiri kuda kuti munge muchizoita sandi nyore, munofanira kuti munge muchiziva kuti pose panonzi munhu apfuma panofanira kutoti pange pachizodeuka ropa. But akabva atiti iniwo ropa randakadeurawo iri ropa rehuku, but ainge asingatiudze hedu chokwadi. Ipapo akabva angotiti I can give you an example yaishe Jesu. Ishe Jesu pavakadzika vachibva kudenga vaitozviziva kuti he was going to get killed, but vakadzika vachibva kudenga to perform his duties. Saka nemiwo ndinotarisirawo kuti kana nguva yacho yakwana yekuti munge muchizopefoma maduties enyu, munofanira kuti munge muchizomapefoma. So nekuda kwekuti we were too desperate, we never even bothered to ask a lot of questions. Then inini Lucy nemukadzi uya ndisi uyo tikabva tazoenda kuMozambique. She told us kuti pose paanoenda kuMozambique because taitofungidzira kuti tichaendawo nemotikari yake, but akabva azotiti pose panoenda kuMozambique she does not go there semunhu ane mari, but anofanira kutopretenda as if someone who is just as poor. Saka ndiye akatotibhadharira mari. We traveled by bus, then ndobva tazosvika paborder reZim, Mozambican border. Then we crossed into Mozambique, no passport, no what. Mukomanachi, the trip, I don't want to lie, it was very very long. And kana ndega ndakasvika pakunzwa kuti iko zvinozvi ndaneta, I wanted to turn back, but akangoramba achingotishingisa achiti ngatifambei vasikana, ngatifambei. Finally takazoti manje tava kuda kusvika kudhuze nekuvillage kwacho, ndo pandakabva ndazotangawo kuita hope. Apa kwacho kwatakaenda kwainge kuri kumachonyonyo last number. Mukufamba kwose kwatainge tichiita taiti kana tikaita sekunge tinenge taneta, ndo paaibva atanga kuimba song yaSoldier Love yekuti hama dzangu unganai nekuti tikuda kumboponda nhamo. Then aibva atirangaridza kuti the reason as to why tainge tabva kuZim, it was because tainge tichida kuti tinge tichizovawo vapfumi, then taibva tatowana simba paya. Saka takabva tazosvika muvillage muya tikatoona kutoti pamba pen'anga yacho painge patori nevanhu vainge vakawanda. Saka mukadzi uyu mukoma, kana kutarisana naye haungambotarisani naye mumaziso nekuti iye ane maziso akaita kunge ekitsi, so like demonic eyes. Aiti akangokutarisa so obva atatanga kutokuudza everything that has happened in your life, the way that you have lived, everything about you. Ndo patakabva tazotorwa manje tikabva tazopinzwa mune kamwe kamba kainge kachinzi ndo kamba kacho kematare. Saka mukadzi uyu akabva azotiudza kuti iye anodhila nemweya yemamarine spirits. Akabva azoti ainge achazondipawo mweya wenjuzu, uye zvekare shamwari yangu ainge achazoipawo mweya wenjuzu. Akabva ati it was like we were trapping a demon inside a bottle. Saka akabva ati mushure mekunge tatrepa mweya uyu wenjuzu mukabhodhoro, then njuzu iyaya inobva yazotanga kutishandira by force ichitipa mari, uye zvekare inenge ichitikwezvera varume kwatiri. She then told us kuti there was going to be a price to pay, nekuti hapana paukangochengeta njuzu mubhodhoro usingaipiwo zvekudya. Saka tikabva tazoudzwa kuti mweya iyi yenjuzu inofanira kuti inge ichizopota ichipiwawo ropa, fresh blood hands was always going to be needed. And tikabva tazoitiswa mhiko dzekuti taifanira kuti tinge tichipika kuti zuva iro ratinozotadza kupa njuzu iyi ropa, then that will be the day that will die. Saka ndokupika kwatakaita. Whilst we were there ndakatombotya ndikati zvinhu izvi zvandiri kuda kuita zviri right. I was desperate. Ndokubva ndakwenya friend yangu ndikati iwe une sure nezvinhu izvi zvatiri kuda kuita, but iye manje akabva atoti naiwe unofungidzira kuti tingatadza kungopota tichingotenga huku tichingouraya huku then tobva tapa njuzu dzedu huku? How many chickens are there in Zim? Ndozvaakataura. Akabva ati iwe kunyange zvikanzi tapedza kuchekeresa huku dzose dziri munyika yedu, ko idzo mbudzi, ko idzo mombe, we can do this money. Akabva ati we can do this as long as tiine mari. I believe kuti we can do this. Tine tichingonotenga huku, mbudzi zvekare nemombe tichingochekeresa sawira. We have to do this, do not be afraid. Handiti iwewe ndiwe wakaita kuti ndinge ndichipinda muchigemu ichi, saka uri kufanira kuti ungochichimastazve chigemu ichocho. Zvino kana iwewe master wacho wechigemu kana wava kutya, ko inini manje ndozoita sei? Saka ndakabva ndazongowana confidence paya through my friend, ndobva ndati iri bo, let us do this.
so ndo patakabva tazonzi vasikana mapikira here kuti zvinhu izvi ndo zvamuri kuda kuita, mabvuma here kuti kubva nhasi njuzu idzi dzinenge dzisisina chekuita neni, dzinenge dzava nechekuita nemi, ndokubva tabvuma paya tikabva tazogamuchidzwa zvibhodhoro zviya zviya. Saka zvibhodhoro izvi patakazvipiwa zvainge zvichiri empty, then n'anga iyaya yakabva yazotanga kutaura nechiportuguese ichitaura ichidana mamarine spirits. Mukoma ndo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti ndainge ndava kupindwa zvino nechando, ndaita kunzwa kuti chando chiri kuita kundipinda kusvika mumabhonzo. Finally manje ndo patakabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichitarisa muzvibhodhoro zvedu zviya zviya. Ndakati ndichinotarira kudai ndo pandakabva ndazoona kuti mainge muchiratidza kuti mainge mava nekamwe kamunhu kainge karimo, just a faint shadow, chimumvuri chenjuzu. Ndaita kutoona kutoti iyi inenge njuzu chete nekuda kwebesu rakaita kunge rehove. All that I could see clearly, ndaiona kuti mainge muine maziso, glowing eyes that were inside that bottle. Ndo patakabva tazonzi zvedu zvainge zvaita. We then returned back to Harare nezvibhodhoro zvedu. Ndikangoti kubva zvatakazodzoka kuHarare, things changed almost immediately. Ndokubva tatoregedza kushanda paya tikabva tazoudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichivhurawo zvimaflea markets zvedu. Mukadzi uyayo ndiye akatotipawo mari yestart. Ndokubva tatotanga kutotravela naye tichienda kuBotswana kunohodha, kuZambia tichitonohodha. Saka mabusinesses edu ndokubva atotanga kutosimukira paya zvekutoti kana vanhu vakatoshamisika kuti ko vasikana ava mari vakaiwana kupi. Takabva taudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichibuda mugeto tinge tichinogara hedu kumasebhabhu, nekuda kwekuti mugeto mune maziso evanhu akawanda anenge akangoteya pauri paunongotanga kunzi wava kuita mari. So mukoma takararama weeks turned into months, then ndipo apo manje pandakabva ndazotanga kurota. Ndairota njuzu iyi ichitaura neni. Pose apa njuzu iyoyo pandaiirota ndaiirota ichitaura neni nechiportuguese until one day manje ndazokwanisa kuunderstanda zvainge zvichitaurwa nenjuzu. Njuzu iyi yakabva yazondiudza kuti iyo yainge ichidawo ropa. Saka apo patainge tichiri kuMozambique, n'anga iya yainge yakatiudza kuti as long as wangopa njuzu iyi fresh blood there is no worry at all. Saka tainge takanzi huku kana kuti mbudzi no problem. Uye zvekare tainge takaudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichitanga kaproject kedu kemabroiler. Saka kumusha uko pandakangotanga kuita mari ndakabva ndazoudza imwe hanzvadzi yangu kuti ndainge ndichida kumutangira project remabroiler, but zvakazotanga kuitika ndezvekuti huku dzedzedza ainge achichengeta aingokaruka maybe makuseni paanozomuka obva atoona kutoti huku dzose dzinenge dzakafa. Izvo inenge iri njuzu iya inenge yakabuda mubhodhoro yobva yaenda yobva yanoslota huku dzose. Aiti kana akandifonera obva azondiudza kuti muno muvillage mune varoi, vanhu havasi kuda kundoona nichibudirira. Ndaibva ndazomuti do not worry, ndobva ndazomupa zvekare imwe mari obva ahohodha zvekare dzimwe huku obva atanga futi kudzichengeta. Ndobva ndamupa zvekare space. Ndaizongoti kana njuzu iya yati yava kunzwa nyota ndobva ndati enda unorova. Uyuwo friend yangu naiyewo paakatoona kutoti yainge iri good plan, then ndokubva atangawo project pamba pavo rehuku. Saka huku idzodzo dzaingomukawo futi dzakafa mushure mekunge dzaslotewa nenjuzu yake. Saka mushure mekunge tambopa njuzu dzedu idzi ropa rehuku zvakamboita at least calm down, ndokubva tatomboenjoya mari tichitoendawo kuna naDubai kuna naAmerica. Zviya zvekunzi visa denied, to us it was not even happening nekuda kwemari idzo dzatainge tava kuita. So zvakazoitika mukomana chinde zvekuti takaenda kuTurkey. Pane zvatainge tichida kuTurkey ikoko because we wanted to open a boutique, but ndiriko kuTurkey ikoko we were in a hotel. I had a dream ndichitamba nenjuzu yangu, but yakabva yazongondirova mbama ndokubva yadisappear. Patakazodzoka kunoko ndo pandakabva ndazoeva the same dream. Ndo pandakabva ndazonzwa njuzu iyaya ichiuya kwandiri ichinditi iwe ndaneta shamwari, ndaneta neropa iri rauri kundipa. Right now ndiri kungorarama neropa rehuku neropa rembudzi, but ndava kudawo ropa remunhu because hauzive here kuti ropa remunhu rinogutsa uye zvekare rinonaka. Ndakabva ndati kana izvozvo handizvikwanise kuti ndinge ndichitanga kuuraya vanhu. Njuzu iyi yakabva yati manje yainge ichida kundimonya mutsipa kuti ndinge ndichifa. Ndikabva ndazotanga kuikumbira ruregerero. Ndikabva ndati saka kana uchiti uri kuda ropa remunhu uri kuda kuti ndinge ndichisacrifice ani, then njuzu iya ikabva yazondiudza kuti yainge ichida kuti ndinge ndichisacrifice amai vangu. Ndakabva ndatanga kuchema ndiriko kuhope kuya. This really surprised me even more.
amai vangu ndakabva ndazviudza kuti handikambochekeresi amai vangu, the only woman in the world who has loved me like this. Ndakabva ndatanga kuchema ndiriko kuhope, ndokubva ndamuka zvekare ndichichema, ndikabva ndaona kuti mubhodhoro muya mainge musisina njuzu, but mainge muine moto wainge uchibvira. Same time ndikabva ndatoonawo text message ichitobva kufriend yangu ichitondiudza kutoti bhodhoro rake aiti kana achitarisa mubhodhoro ainge asingaoni njuzu yake, but ainge achingoona moto uchingobaka chete. Tikabva tataura paya akabva andiudza kuti njuzu yake yainge yamuudza kuti yainge ichida kuti iye ange achisacrifice bhuti vake vainge vari kuSouth Africa. Mukoma, from there on njuzu idzi ndo padzakabva dzazotanga manje kuuya kwatiri. Dzaiti dzikauya usiku paya then dzaita dzichibatidza malaiti dzodzima dzichibatidza dzichiti if you do not obey us we are going to kill you, uye zvekare tichaita kuti munge muchizotanga kupenga. Ini kuti ndinge ndichigara kwangu ndega ndainge ndava kutya. Friend yangu naiyewo akabva ati iwe uchiuya tinge tichigara tose. We then started staying together. Njuzu idzi like dzainge dzisingauye kwatiri each and every day, dzaingouya maybe only once. Dzobva dzatanga kutirova dzichitirova dzichititi tiri kuda ropa, ende tainge tava kusakwanisa kudya kana kurara. Ndobva tikabva tazongotaura inini nefriend yangu tikabva tati zvakangofanana izvi, zviri nani kuti tinge tichingochekeresa vanhu ava. Amai vangu takangoti taita that decision, vakabva vatanga kundifonera, vaindifonera every day vachinditi mwanangu muka tinge tichinamata, there is something that is happening in the spiritual realm. I think kuti kune hondo dziri kurwiwa mumweya, saka we have to fight. So mukoma, then one night ndo pandakabva ndazongorota, but hope idzodzo dzandakarota ndo hope zvekare dzainge dzichirotewa nefriend yangu. Saka ndakatorota ndainge ndakasungwa mbira dzakondo, ndikabva ndaona njuzu iya yainge iri busy ichitochera guva. Ndikabva ndati kuguva iri rauri kuchera nderani? Ikabva yanditi guva iri randiri kuchera ndera amai vako, but kana usingadi kuti amai vako vange vachifa ndava kutokutora ndobva ndakuviga, ende ndoda kukuviga uri mupenyu. Ndopandakabva ndazobvuma paya kusacrifice amai vangu. Shamwariwo yangu ikabva yazosacrifice hanzvadzi yake. So from there on amai vangu vainge vatongogara vatongova target. Then amai vangu nerimwe zuva vakati vari kurwizi vachitowacha, vainge vaine vamwe vavainge vainavo. Saka amai hanzi vakangoti honai chamupupuri icho pamusoro pemvura. Vanhu ndokubva vatarisa but havana kana chavakaona. Amai vangu ndokubva vatongowira mumvura. Saka vamwe vanoti vakaona hove yainge iri hombe, but vamwe vanoti ravakaona rainge riri garwe. Amai vangu mutumbi wavo hauna kana kutomboonekwa, but inini ndiri kunoku kuHarare ndakangoti ndafonerwa ndichiudzwa kuti amai vangu vainge vawira mumvura. Then ndikabva ndatotanga kutoona kutoti kabhodhoro kai kainge kava kutotanga kutozara ropa. So kabhodhoro aka mukoma kakamboita nguva yakati rebei ndichingoona kutoti kainge kakazara ropa zvekuti kana njuzu yacho ndainge ndisingatomboioni. But now this blood it is drying up. Njuzu iyi yava kudzoka kwandiri iri kunditi iri kuda kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu. Chinondirwadza mukoma, it has only been 3 years kubva zvatakaromba nefriend yangu. We have only enjoyed this for less than 3 years. Ndambozama kuti ndinge ndichienda kun'anga dzakasiyana-siyana, but it is not even changing. Mukadzi uya akaenda nesu kuMozambique, iye akangotiwo naiyewo she's going through that same process. Saka zvinotoda kuti tinge tichishinga and we just enjoy our money. Mukadzi uyu akapedza kuchekeresa vana vake vose. Saka tikamubvunza kuti saka zvinoshandei kurarama uchizvidza kuti une mari yeti vana vako vose wakapedza kuuraya? Ndokubva angoseka zvake ndokubva atotora zvake bhodhoro rake rewaini ndokubva atotanga kutonwa zvake achiverenga mari yake. Saka iye ari kuti nesuwo tikufanira kuti tinge tichingochekeresa. Kana njuzu idzi dzikati dzinoda kuti tinge tichichekeresa ningi tobva tachekeresa. Hanzi kuMozambique uku hakudzokewi zvekumhanya, unongodzokera uchingonotenda noti uchienda kunokomplaina. Ndokusaka n'anga iya yekuMozambique yakaita kuti tinge tichipika first tisati taromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.